Masikati akanaka vakundi, toda kutenda Mwari nekusanganisa zvakare. Apo tinogoverana shoko ravo pamwe chete. Muzuva ranhasi ndinoda kutaura nyaya yatinowana kuna Esther. Yandapa musoro shoko wokuti don't let the palace change you. Don't let the palace change you. Inove nyaya yaEsther. Esther aive an orphan. Aichengetwa nasekuru vake Mordekai. Mordekai anga apambiwa vaendawo kune imwewo nyika isiri yemajews. Mordekai naEsther they were Jews. Saka pavakadhivhaidha navo maIsraelites nemajews vakawanikwa vari kune this vari kune imwewo nyika yanga isiri nyika yavo. Esther achichengetwa naango vake Mordekai. Sezvinewo pamukingdom yavanga vari iyoyi kwaive naking aive nemudzimai wake ainzi Vashiti. Vashiti nerimwe zuva hanzi akadeedzwa namambo kunzi uya unditambire. Mambo hanzi angaita mabiko a weeks long mabiko. Saka hanzi nerimwe zuva akangonzwa kuda kuvhaira na queen wake, seakabva ati Vashiti uya uvhaire, ndivhaire newe nerunako rwako mudzimai wangu. Asi hanzi Vashiti akatarisa akati no, handingatambi inini, ndakashama ndichimodhela pamberi pevarume vese ava. Hanzi ndokubva aramba. Hanzi kuramba kwaakaita kwakarwadza king so much zvekuti even nemakurukota ake vakati ha hamungajairwi zvakadai imi king, nemudzimai futi for that matter, aiwa murambei peke, things and let it go. And hanzi Vashiti akabva atorambwa ipapo ipapo. Vashiti arambwa zvake sezvinewo. It was actually dzazitori tsoro dzamwariwo dzekuda kupromota someone. Hanzi ndo sezvinewo zvika zvanzi aiwa mambo hamungagari musina mudzimai. Even Bhaibheri rakataura kuti chinyi munhu angagari ari woga, hanzi Mwari vakatomutsvagira munhu wekuti vagare pamwe chete. Ivowo makurukota amambo ndokubva vatirega titsvake kunharaunda dzose, all provinces of this country, titsvage musikana akanakisisa agozokwanisa kuroorwa namambo. Sezvinewo hanzi Mordekai akanzwawo kuti ah kuna queen ari kutsvagirwa king, ndobva ati kuna Esther, chitongoendawo kumacompetition iwaya, chingoenda pamwe kuda Mwari vangangotinzwawo. And hanzi Esther went. Hanzi ende vakatrainewa, vachigeziswa, vachizorwa, vachipodewa, vachiitirwa zvese, being trained to be a queen for hanzi more than 6 months. Hanzi nguva yakwana yekuti vachiende vanomodhela nekufamba pamberi paking. Hanzi vanga vakawanda more than 200 of them. Asi only Esther caught the eye of the king. Hanzi nekuti the favor of the Lord was upon her. Ndokubva atororwa mufunge. Asi mugoona hanzi anga asina kana kutombofanira nekuti majews vanga vari maforeigners. Ivo vanhu vaitoda vanhu verudzi irworwo, not majews, nekuti vanga vari maforeigners. Asi nekuda kwokuti favor was upon Esther, no one asked her mapepa ake, no one asked her tribe kuti anobvepi, anoyerei, hapana akamubvunza. Akatoonekwa atova queen mufunge. Atoita tapinda akutokwasa akutosefa mambo mukati mekingdom. Ndizvo zvinoita favor when it comes upon you. Kana nyasha tichinge dzakuwana, hanzi no one even ask you even CV yako chaiye paunoenda pabasa. Hanzi nekuti favor inenge yakapfeka yakakugara. Unongosvika maCEO nevakuitisa interview vakungotaura kuti it's fine, tatoda iwewe. That is what happens kana favor ichinge yakuwana. Vasanganiswa nefavor naMwari. Hanzi Esther ndokubva atoita. Sezvinewo panguva iyoyo Esther ari kupromotwawo to be a queen, pane umwe murume ainzi Haman akapromotwawo to be second in command of the king. Asi Haman hanzi he was very cruel, aida kufiliwa neone. Aiti kana achifamba achipfuura nepagedhi so hanzi aida kusalutiwa, aida kupfugamirwa nevanhu vese.
sezvinewo Esa zvakare paangaitwa queen sekuru vake Modhekai vakabva vaonawo basa papalace gate ndipo pavanga vakugara vachichengeta palace gate vari kuwedhe vanga vari security guard ipapo hamen asi ndipo pavaigara saka hanzi hama night kana akupfuura neipapo vamwe vese vaishanda namodhekai vaibva vamupfugamira vaibva vamusaluti vaibva vadini asi Modhekai hanzi anga asingamusaluti hanzi nekuti akanzwisisa kuti ndinongopfugamira only mwari kudenga that is what one of the commandments, 10 commandments says kuti we don't bow to anything chiri panyika pano kana chiri pasi pemvura kana chiri chii saka ndozvaichengetedzwa namodhekai izvozvo saka haana kuita bow kuna Haman haana kumupfugamira haana kumunamata haana kumuombera izvi zvikabva zvarwadza Haman akati who is he Modhekai kuti anotadza kundipfugamira anotadza kundisaluta vamwe vese vachindisaluta akabva ati after all he is a Jew saka rega ndimukaurisa ndira kuti all the Jews vese vaurayiwe and hanzi Haman anga suspecta futi kuti Esther anofanirwa kunge ari muJew she is not supposed to be a queen asi ave queen saka ndida kuti tiendeni tinofurira mambo kuti majews ese ngaurayiwe such that ndiye ndiri kuti akill one bed with two stones Esther ndiye ndiri kumubvisa pachigaro ende Modhekai ndienda kumubvisa pagedhi ndosara nevanhu vanondisaluta chete ndosara nevanhu vanondinyengerera vanondipfugamira chete kundiita mwari saka hanzi akaenda kuna king akabva ati kuna king muri kuziva here kuti umambo hwenyu huri under threat nemajews ini ndiri kufunga kuti ndikupei mari I want to sponsor you the king kuti muti vanhu vese majews ese aurayiwe nekuti umambo hwenyu ka huri under threat nemajews and hanzi mambo nobva angobvuma akati after all you're sponsoring me it's fine itai kuti zviendeke izvozvo hanzi ende Haman ndokubva atotora godo rake utsinye hwake to a further step akabva atonyora decree ikabva aendeswa kumaprovhinsi ese kuti every Jew ari kuzourayiwa zvichinzivikana namodhekai izvi kuti ndozvaitika ndopa akati rege ndiende because muzukuru wangu mwana wangu ave queen ndakuda kuenda ndinoti Esther we need your intervention right now tanzwa kuti there is a decree yekuti every Jew is going to be killed zvino iwewe you are now the queen we want you kuti uite influence the king kuti tisaurayiwe vaite change his mind we want you to use your position as queen mupalace mauri womuhanzi you were there for a reason wakatoiswa for such a time as this Esther kuti ugozotibetsera saka we want you to use your influence and hanzi Esther akambotarisa akati it's not easy to just go to the king hanzi zvaitourayisa ukangoenda unodisturba king ka asina kukudeidza waitomirira kuti king akudeidze kukoti yake kuti queen huyai kana kuti ningi huya asi hanzi Esther akatarisa akati what can I do and hanzi Modhekai yake andira mberi akati if you refuse to help us hanzi deliverance is going to come from somewhere else saka whether you agree or not isusu we just know kuti kuna mwari kudenga anotimiririra god is going to use someone else but we know kuti wewe waitwa queen for such a time as this saka we hope kuti uchabvuma ende ndepabva theme yangu yekuti don't allow the palace to change you nekuti ndinofara kuti Esther akatarisa akabvati ndichifara here ndiri ndega ndiri mupalace vanhu vekwangu vachiurayiwa yes I might be spared because ndave queen ndinogona kusara mambo ongoti all right only mudzimai wangu ngaasare what about my uncle what about my people vofa here inini ndichisara zvangu ndiri pano when I've got influence when I've got resources when I can influence the king and hanzi ndopa akatumidzira back word kuna Modhekai akati zvakanaka chiunganidzai all the Jews and tell them to fast for 3 days and after 3 days I'm going to see the king and if I perish I perish nekuti iko zvino ndamira mustanzi yekuti ndakumiririra vanhu vekwangu ndina Esther akanditarisa muzuva ranhasi ari kunditeerera panguva ino ari mupalace akaiswa imomo asina kumbofanira ari pabasa rakanaka raasina kumbofanira asine kuda kwekuti nyasha dzakangomuwana akabva angowanirwa nyasha akabva apinda akaita CEO akabva apinda akaita manager akapinda akaita human resources manager akapinda akaroorwa mukati memhuri yawakaroorwa akapinda akadiniko zvese zvinogona kunge zvakaitirwa iwe Esther wakanditarisa asi zviri kunzi muzuva ranhasi don't let the palace change you nekuti Esther watiri kutaura nezvake wasn't changed by the palace akatarisa akati if I perish I perish but I am going to stand for my people ndiri kuzoenda kuna mambo ndinoita plead case yemajews mufunge hanzi kana tichinge taonerwa nyasha ngatisachinje tine vanhu vakaitirwa zvakanaka
Asi vanotivaka right now vakatarisa mamarriages avo nekuti they are successful vane varume vanovada vanotarisa vabvaona kunge neighbor wavo asingagoni kuchengeta murume asingagoni bikira murume zvanzi nemhaka yeko murume wako achingobuda iwayo something is wrong with you. She forgets kuti no haisi nyaya yekuti iye anogona kubata murume kana kumubikira kana kuchengetedza marriage, inyaya yekuti pane nyasha dzakamuwana mudzimai wepa next door ari kuita exactly what you do or even more, but inyaya yekuti zvakasiyaniswa iwewe newe pa next door is just grace of God, ufunge zvako. Saka don't let the palace change you or to judge others, to condemn others kuti iwo havagoni iwo ndo unogona. Inyasha dzamwari Esther wakanditarisa that to be in such a marriage. Pane vakawanda saEsther, hanzi vakatrainiwa vakawanda vakanaka, pane vanga vakatsvuka, pane vanga vakadini, but only Esther was chosen nekuda kwenyasha dzamwari that was upon her. Saka mufunge musakangana kuti there is grace of God, musakangana kuti hakusi kugona, never, asi nyasha dzamwari dzakatiwana. Saka musazokangana kana tichinge tapinda mukati mumapalaces edu. Pane vamwe vanogona kunga ine business riri very successful riri kufaya right now, vanoti asi vamwe vati ndakaita degree of marketing kind, degree of management, ndinogona ndakaita business studies, asi aiwa ufunge pane akatodya mabhuku kukunda iwewe asi zviri kuramba nekuda kwekuti nyasha dzisati dzasangana naye. Iwewe kuda pamwe une grade 7, kuda une form 4, kuda une degree iroro, but it's not only that degree, ufunge hako it's just the grace of God, nyasha dzamwari dzakakuwana. Usakanganwa vamwe kana vachingova mupalace, kana vamwe vouya kuzokumbira kunyange madonation kuma old people's home kunherera, kunyange vakumba kwako chaiwo chaiwo vachikumbira rubetsero sezvakaita Modekai, chiregedza kuona kunge iwe ndiwe unogona. Kuda kupfugamirwa, kuda kunamatwa kuti I don't know, ina handitomboziva, because uri kungofunga kuti ina I'm just in a position. Ngatingoziva kuti nyasha dzamwari, ngatidzoserei mbiri kuna Mwari titi Mwari ndinotenda makandigonera, and you put me in a position for such a time as this to help this videos that I have come across, to help the orphanage muri yekwangu kana kuma orphanages kana kuchi. Ndinoda kufarira murume anonzi Josepha. Josepha akatirwa nyasha naMwari, akaonekwa ari governor kunyika yeJipita yanga sombori kunyika yekoko, asi nekuti destiny yaMwari zvakangoendeka zvega, he did not take it as his own ability, akazvirova dundundu, asi akati ndiMwari vandigonesa, and he was put there for such a time as that, nekuti kwakaita nzara yaishura, akazokwanisa kusevha vanhu vemuri yekwake. Pawakauya vachimupfugamira as what he had saw in his dream, haana kuzvirova dundundu, akati nhasi ndira kuvauraya nenzara. Aiwa asi akatarisa akati Mwari makandiita a governor for such a time as this to help nekubatsira mhuri yekwangu. Toda kungoti iwe wakanditarisa wakaiswa muposition yauri, wakaiswa wakaroorwa kuwa wakaroorwa nemurume anokuda kuti ugokwanisa kuchengeta mhuri yekwake neyako, wakapiwa basa rakanaka ugokwanisa kuchengeta, uva nokwanisa kudeserva kuchengetwa newe. You are blessed to be a blessing. Saka usatore zvinhuka wodada nazvo. Aiwa, hanzi nekuti Mwari zvavanoita mufunge, vanoti kana vakukomborera, hanzi sometimes vanotarisa vobva vambodzoka kuda kuyazoona kuti uchiri kutaura nevanhu here iwe, uchiri kuseka nevanhu here iwe, kana kuti waakudada zvekudada zviya, hauchakwanisika, hauchamhorisani nevanhu, hauchadini. Hanzi ndizvo zvaakaita kuna Abrahamu, amupa Isaka, anyatsoziva kuti ndamupa ende for achembera zvekuchembera zviya, akaziva kuti there is a tendency yekuti anogona kuda kutanga kunamata Isaka kukunda inini, akatega endere ndinotesta kuti tichiri pamwe chete here naAbrahamu. Hanzi anoenda unoti Abrahamu, ndoda kuti utore Isaka umuite chibayiro kwandiri, ende nekuti Abrahamu akabvuma akatanga kufamba kuenda kunosacrifisa Isaka, Mwari wakaona vakati tichiri pamwe chete. Saka sometimes mupalace yauri, God will come to test you to see kuti uchiri kumhorisa vanhu here iwe, uchiri kutaura here nemhuri yekwako, kana kuti wakutovasema kuti havagezi nemhaka yeko, wavapa here sipo yekugezesa, wavatengerawo here zvokupfeka, kana kuti wakungovhaira nekuda kwokuti wakawanirwa nyasha. Mufunga hapana kugona kwatinoita tiri tega, never, it's only God's ability, vadyo anototipa kukunda, he enables us, tega hatigoni mufungei. Saka chingozvifunga paposition yauri kuti vakanditenderedza, ana Modekai pavano vachikumbira help, uri kuvabetsera here? Uri kuti if I perish I perish here, kana kuti uri kuzvida uri kuzvisa panzvimbo yepamusorosoro, uchikanganwa kuti just a queen because of the favor of the Lord, nekuti manga makawanda, but it's only favor yakakuwanisa chigaro ichocho. Dai Mwari vazokuitira zvakanaka, unogona ngoine vana chaivo vanoteerera vanogona muchikoro, uchitarisa nebo wako unoti masport brats haagoni kuchengeta vana, haagoni kudini, but no, she might be doing everything that you are doing or more, asi nekuda kwokuti hapanawo nyasha dziri pamusoro pachona, vana vachona hapana kuteerera kwaunoita, nekuti hapana nyasha, havana kutya Mwari kwakaiswa muvana wako iwewe sezvakaitwa muvana wako iwewe. Saka chingorangarira, usashora vamwe, usachinjiswa nepalace.
ramba uri humble as we were. Ramba uri mwana wa Mwari anobetsera vamwe. Ramba uri munhu anoteerera, anonamata, anomuka kunyange nguva dzekumuka dzekunamata. Nekuti kana mumwe tagarika, we don't even know, even ivo Mwari wachaiwo tinovakanganwa. Taita kuti kuenda Sunday kunete, I want to watch this, I want to visit this. Nemaholidays chaiwo anorongwa musi weSunday. Every Sunday you are always busy. Wakukanganwa kuti dzingori nyasha. There's only a thin line ofunge between you and the next one, the next person. And that thin line is only grace. It's only nyasha dzamwari. So wakazvifunga zvizvo kuti tables can turn any time. Esther, whenever she it was God's doing and steering. Akaita kuti Vashiti arambe kuenda kunotambira mambo. Vachingoda kuita displace Vashiti kuti Esther uye agozopinda pachigaro. But sometimes when God has made his wake for you, unokanganwa, unozvida, unozvirova dundundu, woti degree rangu, woti kunaka kwangu, munofunga kuti ndiani aizokwanisa kuita queen nekunaka kwandakaita uku. Obviously, I outlawed them all. But no, it's only the grace of God. Dai Mwari wakuitirai zvakanaka. Kuti paunenge wazokomborerwa, urambe, uri panyasha dzamwari. Urambe uchitenda Mwari each and every day kuti Mwari ndinokutendai because inyasha dzamwari. Ndinokutendai for my marriage, Mwari. Nekuti inyasha dzamwari kune madzimai ari kurara mugomo, achingotsvaga mukomana zvakanongo. I love you every day. Kune asiwo akaitwa zvakanaka ukabva watona murume anokuda anotogara newe ukawanirwa mudzima yakanaka anokuda akagara newe anokuitira zvese zvakanaka. It's only the grace of God. It's not by your doing. Hakusi kugona kwako, hausi umonya wako, aiwa haisi maso yako, aiwa hakusi kugona kuchengeta mhuri, asi nyasha dzamwari. Chengeta tarisa vamwe kuti pane iwewe nevana 5, nevana 2, nevana vangari. Pane mumwe munhu asina kana mbereko, it's just the grace of God yakakuwana. Saka tenda Mwari nezvese zvawinazvo. And don't let the palace here will change you. Asi ramba, chitoramba uchienda kuna Mwari, digging even deeper kuti Mwari ndibatsire, ndikomborere, ndirambe ndiri humble, ndirambe ndiri a blessing Mwari, murambe muchindipa ndichiramba ndichipawo kune vamwe. Murambe muchiitira zvakanaka ndigoramba ndichibatsira vamwe. Mwari vakuitire zvakanaka muzvara nhasi vakunde. Tangoti tiyeuchidzane kuti tinogona kurelaxa zvechokwadi tiri mapalace atanga atinenge tiri. Asi tisakanganwa kuti it's only the grace of God. Tables can turn any time. Munogona kutiona mangwana nekuti ndofarira zvakataura nemodhekai kunzi kana waramba kutibatsira ufunge help will come from somewhere else. Nekuti zvaingoreva kungoti kuenda kwakangoita Vashiti ndokwaizongoendawo Esther kotouya futi mumwe aizobatsirawo vamwe. Mufunge, just know that there's a thin line between what you have and what and the next person unogona kuchita look down upon. Unogona kutozo, unogona kutozo displace kwa. Because only the grace of God is keeping you sane, is keeping you rich as you are, is keeping you healthy as you are, is keeping you happy in your marriage as you are, is keeping your children under the grace of God. Munoziva ruoko rwaMwari riri pamusoro pavo, pasina kana vachiteerera vachiita zvese zvakanaka. It's just the grace of God. Musakanganwe, don't let the palace change you. Asi ramba uchidzokera kuna Mwari uchinotenda misese nenguva dzose. If you get a chance to help, do it. Go all out and help out. Nekuti you are in that position for such a time as that time yaunongonzi naMwari uvabetsere. Dai Mwari wazokuitirai zvakanaka. Ndoda kungokutendai nekuteerera kwakanaka. Tichingoti Mwari wakukomborere vakuitire zvakanaka. Till we meet again, tingoramba tiri humble. Tingoziva kuti it's only the grace of God that separates us from point A to B, from one person to the other. It's only the grace of God. Tisa chinja, tisa vaira, tisa tingoramba tichimhoreseka, tingoramba tiri vanhu vatokwanisa kuti ende mai vaya vane zvinhu zvavo asi havavhairi, ende baba vaya mufunge nemabhizinesi avari asi vanouya vachitopindawo kuzvigurupu zvevarumewo kumachechi vachitodini. Remain humble. It doesn't mean kuti wodengezera zvese zvawakapiwa naMwari. No, hazvidengezerwe nekuti you are just a steward. Ungori muchengeti ende ingori nyasha dzakangokuwana. Ukangoziva kuti muridzi wezvese ndiMwari, you will remain humble. Unoramba uchidzosera mbiri kwavari, unoramba uchibetsera anoda kubetsera, uchingoziva kuti I'm just a channel, I'm just a steward. Vana chava vasi vangu, murume iyoyo kana Mwari vada zvavanomutora, zvese izvozvo mukadzi iye kana vada zvavo vanongomuchinja pfungwa agoramba kundimodhelera sezvakaita Vashiti, zvese izvozvo. Saka zvikungoreva kuti we have to pray for grace every day. Tichimuka kungoti Mwari, we pray for your grace that is sufficient for today. Kuti ndiende kubasa ndinoshanda baba, I need the grace yakakwana for today. Zvandichasangana nazvo ikoko, whether enemies, whether what I need the enough grace for today. Grace. Nyasha dzoga ndidzo dzinoti separate. Nyasha dzoga ndidzo dzakatiwana. Mwari wakuitire zvakanaka. Muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen.